ziri kuexposa Prophet Debate Angel. Why? Prophet Angel anombobvira wakaita maskandals akadaro. Kusvika zvangonzi vati pamberi na idi vangonzi vaiswa paambassador. Vanhu chavasingaziye manje nzi why? Uambassador wa Prophet Angel hausi uyauya hwechikoro uyauya hwemaambassador anogadzwa. Wakambonzwa pawakanzwa sonini here panoungana maambassador kana mameeting avamo. Why? Because Ambassador Prophet Debate Angel basa ravo nderekunza ma-investor muZimbabwe. So avani kunzanzi vane embassy kuMorocco kana kuAmerica kana ndekunza ma-business people vaise, because Vision 2030 iri kuti Zimbabwe is open for business. Mubasa ravo imamo he has his liberty to find ways to bring my investors in Zimbabwe. Woma believisa so mungo zeti no believisa woma believisa vonza mali Al Jazeera yaibuditse zvinhu ngoti anzi kwaitwa meetings angatibuditse inenge yatobhadharwa. It's a politics. Politics dzazvitoitwa inenge yatobhadharwa. This is an attack against Zimbabwe as a nation. Inenge yechinzi ma-investor asauye kuZimbabwe. Inenge attack over the vision ya President Idi. Why? Because munhu wese angomira President Idi anonzi expose. Pane rokamona kamira na Chamisa anonzi expose. No. Mukomana antoziya kutoti paground akarakashwa akarohwa kunzi tskwabam 5 million votes Idi fair. Iye ama one. Haana plan. Saka the only way yekutomira nende utoti passion amira na Idi Sabata. Prophet Angel Sabata. Eddie Branson Sabata. Ma politicians ese Sabata. Anyone angomira Sabata. Why? Because arikuziya kutoti July arikuchema. So this video ndakuti ndi munzwisise as Zimbabweans. As Zimbabweans. Ndati munzwisise kuti zvese zvinoitwa zvimano izvezvo hazvina zvazvinoreva. Politics is a dirty game. Mukunzwe. Politics it's a dirty game. I'll repeat this. Basa ra Prophet Angel harisi rekunogara muofisi yeambassador. Havamo mumwe muya ndosika vachinzi vadzingwe basa. Embassy ipi anonzi abuditswa. Basa ravo nderekunza ma-investors and to find ways ekutaura navo. Pavakanzi iwo ita basa wangosipa. Wauziva vakanzi taura ichi usataure ichi. Iwo dongopinda uchiti ngengenge ngangange ngengenge. But ndikudze this thing without any fear of contradiction. Ini ndiri muhombeni. Handityike. Kupedza nguva. President Idi vakakurisa and uchenjeri hwavo hwakakurisa zvekuti zvinzi pakabudiswa news kuAl Jazeera uko Zimbabwe yatovharwa kana kuti vadyiwa election kana kuti azvimeke sense. Prophet Angel yavo vane mari ndikutaura vane mari zvekuti zvinoitaurwa nemavideo zanzi vakati vanoda 2 million. 2 million mari yavo yelunch yelunch ndiri kutaurirai. So you understand this thing. If you want to make it in Zimbabwe, kune two parts. Kune rikutonga nerikutongwa. Akangwara anoenda kune inotonga. Ndikutaura izvo mashwashwa. Ndichipedza mune zvese. Yoti munzwisise izvo. Munhu akangwara achanovhotera President Idi. Because Zimbabwe is the breadbasket of Africa. And Idi is the man God selected for this era yeZimbabwe. Zimbabwe isumuke namsoro. Economy yeZimbabwe yasumuka va Idi yachipinda pachikara. International countries that flood masawa muZimbabwe va Idi yachikara pachikara. Why? Idi yarikuza Zimbabwe on another man. Munhu uyoya akatumwa naMwari. I'm not a politician. Ndine mukadzi akanaka, ndine motikari dzangu dzakanaka, ndine imba yangu yakakura. Sinogona kukukula. Zvinhu zvangu zvakarongeka. Hakusi kuti ndoda mari kuti ndinotivhotera Idi. President Idi ndakanzi naMwari inini. Stand with this man and show people his vision. Why? He is from God. Ndosika maapostoli achiti pamberi naIdi. Maprophets achiti pamberi naIdi. Mapastors achiti Mwari naIdi. Munhu wese chechi dzese dziri kuti pamberi naIdi. Iwo dongomwisa zvidumbu so idangoti vari kuba mari. Vari kuita chigangster. Vari kuita hore. Iwo ndiwakaona. Nemashoko aya. This is my message to you. All these things I'm not on. Politics. Musavarwe kumeso. Politics. Musavarwe kumeso. And I'll repeat this without any fear of contradiction. Prophet Angel ane mari dzawo. Adi mari yetuma investor. Basa rao ndokunza ma investors muZimbabwe.
Right now takaita groundbreaking at the tallest building in Africa. Zimbabwe why? Iri kuenda kumusoro soro. So nemashoko why I'm signing out. Zivai kuti Zimbabwe nango kwakati kwa politics katase. We are number 1 country. Makalipo babanjoli munhu wana akangwara zvirenga. Adina mari. Ndotori murombo zvangu. Andina kana senti nawo. Anditauriri kana bato panapa ndotaura zvongori straight kumuno. Nai passion Java. Vese vari kuti kwanzi vakapiwa mari kuti vataure zvinhu zvakati nezvakati. Iwe ndiwe usina kupiwa mari here pazvinhu izvozvo kuti utaure zvauri kutaura. Unoziva kuti dini? Unoziva imbwa dzatatelicious dziyaka. Magariro adzaita ka ndo zvimwe chete nemagariro aunoita ikoko kwaunogara. Because hausi free, haumbosi free. Ukangobuda ukaenda kufront kwemba yaunogara wototora video. Imbotendera nemba yese yaunogara umbotionesa mumavideo uri kuseri uchitendera nemba yako chiti kuseri kwemba yangu kuri. Uri kutadza imba yekuloja. Woti ndakaitenga 2 million. Wapedza zvo kana wakaitenga 2 million imboprovide receipt yemba yako tione kuti wakaitenga 2 million. Womboprovide receipt yemotikari dzako idzodzo unodada nadzo kuti ndakazitenga mari yakati neyakati. Ndiripiko basa rawakamboitira wakabudira ziya rekuti nhasi ungadada nemari pamberi pevanhu vari kutosenza vachibuda ziya. Asiri kutengwa ndiani neZANU-PF kuti ataure zvauri kutaura. Iwe uri kufunga kuti wakangwara kana kuti uri musatanist. Uri musatanist. Adina mari sewa uri rich sekutaura kwanoita but you are a satanist. Da ungori munhu chaicha ane apa singaite zvaunoita. Nhasi uri kungopopota zvakadidi gold radi zvakadidi. Watumwa nani ko tinotaura pasocial media uchimiririra murume akaba goridhe? Unofunga kuti ndiani waunofunga kuti anogona kubhilivha zvaunotaura? Hutsotsi hwese huori huri kuita muZimbabwe. Mari dziri kungoshanda kuti even nyangwe nyaya ikaenda kukoti inonoshaya basa because of malawyer nechi zvese vanongotengwa vachingovhara zvinhu zviri straight kuti zvisabude pachena. Idyai zvenyu guys, hapana chisingaperi. Zvese zvaunofunga kuti unodada nazvo shamwari goridhe unosiya pano panyika. Chinonetsa ndechekuti unoti uri pastor but chokwadi chekuparidza shoko raMwari hauchizivi. Because anoparidza zveshoko raMwari chaicho. Anoparidza zvokuenda kudenga. Anoparidza zvokudada necklace nemachichi nemawachi anodhura nebhutsu dzinodhura. Ndezvepano pasi zviri kunoora zviri kunomunywa. Iwewe ndiwe main actor wavanhu vari kutotengwa kuZANU-PF kuti vadye mari. Vanhu vachitambura makomba vachichera gold. Imi muchidada nekudya mari dzeziya revamwe vanhu. But pakupera kwazvo hama yangu, fara hako. I know kuti unogona kupindura zvandataura izvo but hamufungi. Hapana kana munhu wangotiraya kubhilivhisa kuti abhilivhe kuti zvauri kutaura ndo zvechokwadi. Hapana kana wadi chinhu chechokwadi asi kuti upenzi hwauri kutaura. Wataura kuti mahure nembavha nechii nevechechi nechichi vanoda ZANU-PF. Pane zvipi zvavanoidira zvavakaita? President vari kutaura kuti ari intelligent akangwara ari kudini? Ndezvipi zvacho zvauri kutaura zvaakaita zvaari kubatsira vanhu vanovhota? Kusara kwenyu imimi mune muchingodya muri kumberi muchipiwa mari kuti mutaure zvinhu nonsense pamberi pevanhu. Vanhu vakavhotera vakarwira hondo nyika vacho vari kutambura vari kukwesha pasi izvozvo. Imimi muri kupembera muchidya mari muchitaura mafoni anodhura mawachi anodhura. Vanhu vakarwira nyika yacho vari kutambudzika nhasi havana kana chekudya havana kana chekufambisa vari kugarira mumadhaka mudzimba dzematanda mumasango havana zvipatara. Rodhi hadzina kuvakwa munyika. So chauri kuti chakanaka ndechipi? Ambassador panyaya dzeiye munhu uri kutaura ambassador panyaya dzipi chaidzo ambassador pane zvipi zvautaura? Ndezvipi zvautaura kuti anouya mabusiness munyika? Ndeapi mabusiness anouya munyika by secret? Kana uchiuya mabusiness munyika anouya straight. Hapana business munyika rinouya nokunonyenga kuti futi kunyenga musikana unovanza kuseri kuti dai wangouya ukadidini. Anouya anofana kuona zvinhu straight achiuya kungoona kuti nyika yakadai pabani papublic. Kwete zvauri kufunga kuti ndiani waunofunga kuti haana kudzidza zvekusvika pakungobhilivha udhomu hwauri kutaura. Enda unoromba vanhu kuchechi upiwe mari nevanhu vasinganzwi shona vaona uchitsotsonya hama. Kwete isu tinotoziva tinoona.
izvotaura izvo zvina kana point. Iwe uri kuchengetwa sembwa, sembwa chaicho uri kungochengetwa sembwa, kungonosvika mumba upiwa chikafu unzi dai so wobuda woenda, wongoti uri kufurandi kwemba yongoti imba yandakatenga 2 million iyi ndakadididi. Nhasi uri kungotendera pasocial media zvokuti haakadidi ambassador pakudii tineini uambassador hwake isu, nyika ichiparara. Ndechipi chaita chavaka nyika? Uri kutaura zva2030 now today, munhu ane nzara nhasi, vanhu vari kugraduata nhasi, vari kuda chikafu, vari kuda kurarama zvakanaka munyika. Iwe uri kutaura 2030, how many years from here to 2030? Vari kutaura zvine sense ipi zve2030 zvari kutaura pamusoro pevanhu ane nzara nhasi, womudza ndichakupa after 3 days chikafu, iye achitofenda nhasi. Hauna kana pfungwa. Ndangondidarika napo ndingokupindura zvishoma. Baba Njole, wani munhu akangwara kumberengwa, wava usingafa wakagona, inini futi hauna zvaunondiita. Iwo hatina zvatokuita, isusu futi hauna zvaunotiita. Ungangowawatokwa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 w
chinhu ingoenda unotambira ikoko uri kutambira. Kana uchinzwa kuti une mari imboenda kumarural area kumisha umbonopa vanhu chikafu vari kutambura chembere mapofu nherera zvese uchivapa, kwete kunodada nebhutsu dzinodhura uri kuamerica. You are nothing. Zvinopera. Aiziva kuti Mugabe achafa ndiani, asi ari kupi nhasi. Vana Kabila vainetsa aiziva kuti vanofa, vana Gaddafi vainetsa aiziva kuti vacharamba vachafa nhasi ndiani itenorondo. Kwa hiyo unotoenda kupi naidi wako muri kuenda kupi? Vamuri kuseka vamuri kuti vanotambura nhasi mangwana vachava kumberi kwenyu ndo vachatochera gomba rekuti vakuvigei matarira mudenga. Saka usara bho kana vasingakupinduri ndokupindura. Daro pasi vabakale vanjoni munhu wana akangwara kumbereko kuti ta